fara mazura hata kafara chaizvo. Handiti mombe dzakafa here nyama wawa? Mombe hadzina kufa senyama iripo yemombe. Handiti nehuku nemuhwawa sweet pakajikira. Vamwe vanobvunza kuti zvina adresi, ndakati fonai panhamba idzodzo muende munoita. Vamwe vanasvika kwazowa utoziva dzimwe nga dzekudRC dzakazoa sekunyangatano kasvikawo sekutasvakazosvikawo kwangu kunze kwangu atochenawo ubva ungondoonawo zvaubva ngoda takuenda. Handiti tiri papo sekuti ndikuona kuti pane dzimwe n'anga dzakauyawo kuzobatana nemi pabira. Tinoziva vamwe vazukuru venyu kunzoku vanogona kufungidzira kuti zvichida imimi sen'angawo sana godobori kana kuti ana chiremba zvichina nekuti munhu arauchidza zita rekuti amuchidzani makatovengana amuonani. Ukadaro hakusi kugara nekuti basa rinoita rimwe chete chinozosiyana mishonga. Okay. Mwana mushonga wakewo but iwe kana chikundo wako mushonga wafana kuita shanje. Unongobata nepaunogona napo uchita sei uchishanda. Handiti zvekuti zvinogona here kuti mogona kutomboti iri dare iri rega ndirendese kwasekuru nhingi ndokwarinogona kuita sei kuti kurifera. Handiti zvinoitika totoziva kuti nhenga pakati apa number 1 nhenga pakati number po zvangofanira nokuti zvakafanira kuti tine Hara hospital tine Pararanyato tine Nazareta. Handiti zvisi zvipatara sizvozvo. Pararanyato ine zvaisingagoni inokuti enda Hara hospital. Ndizvozvo. Hara hospital ine zvaisingagoni kuti enda kuNazareta. Kuda kuti kune kusiyana kwezvipatara. Ndizvozvo. Kuti chipatara ichi chinogona zvakati, ichi chinogona zvakati, ichi chinogona zvakati. Handiti aiwa ndatenda sekuru ndatirega ipambojika ipapo netonga vakazokura vanenge vachingobvunza vachizoita sei. Handifuna ndapindura zvato zvandira zvavashinga vazvinzwisisa zvipatara zvese Hara hospital Parasite unoiwana everything unoiwana but Nazareta ine zvainoitawo Paranyatwa ine zvainoitawo Hara hospital ine zvainoitawo zvakasiyana sese madoctors. Handiti aiwa tinotenda sekuru. Sekuru ndauya nemhuri yeKwaZvimba. Zita ndiani zvi? Success Ndoro. Ndingati ndauya nemhuri yeKwaNdoro iyi. Vakandifonera vakativo vane mwana wavo wavari kutsvaga kwane mazuva avasi kumuona. Ndiri muprocess yekuti orai rega ndiuyeko kana kuti muzoya kuno kutione tiende kuna sekuru tinzwe kuti zvakamira sei. Vakazondifonera vachiti mwana tamuwana akashayika. Saka atorwa nemapurisa akuendeswa kupostmortem. Ndokuzondifonera vakati haye postmortem yabuda ichitaurawo zvakati. Ndakati aorai zvakanaka chiviga ichi mwana tozoona kuti zvakamira sei. Takabva tasanganidzawo nenguva yamakaita sei yamakavhara matare. Ndakati ngatimirira yana sekuru vachinge vavhura matare munondifonera kutanga kwaDhisemba toenda kuna sekuru tononzwa kuti dare renyiri rakamira sei. Sekuru ndosaka muri kuona ndauya nevazukuru venyu veKwaNdoro ava. Zvichokwadi. Aiwa zvakanaka. Vazukuru ava ndavaona. Ndakapinda mudare mangu ndakatarisa nyaya yavo ndakaiona. Chekutanga chandinopa mhosva isusu nyambezi isusu n'anga nasin'anga. Okay. Tosvipa mhosva futi zvakare. Nechikonzero chekuti dare muzukuru wangu zvamafambiro akaita ndichiritarisa dare inhau yekuti vanhu vakutsvaga mari nenzira dzakasiyana. Mwana uyu akaurayiwa nekuda kwemari. N'anga inga anyepa kuti wewe ukatsvaga MaParts emunhu kuti unogona kupa unogona kuita mari. Saka zvinhu zvinorwadza ende zvinhu zvinoshungurudza ende zvinhu zvakaipa kubata. Nyaya yawo iyi yemuzukuru yakafanana nenyaya yataipiwa makore. Haina kusiyana. Nyaya hapana chakasiyana zvakaitwa tapiwa makore ndozvakaitwawo mwana wake muzukuru wangu. Nekuti n'anga iyi iri South Africa. Ndikune n'anga iyi. Saka unga waudzwa kuti mimi makawana MaParts emwana unogona kuwana mari. But munoona chiro zvinoita manje chadaga ndadzidzisa kuti zviri Zimbabwe. Wakadzamara
wadeura ropa remunhu nokuponda nditi nokuuraya usafa ukazvinyepera kuti iwewe unohwina zvife zvakaita izvozvo zvinoita munhu wewe unouraya mwewe unotendera one position so wananorakaita ime manje kumfa kose mwana wokupondwa yekuchekwa nebanga hautize unogona kuti ukaita izvozvo kuma minutes unogona ngopuwa 3 days or 4 days unobatwa chete nekuti mweya uya umunhu afa wewe unoda kuti uzvikude pachena zviratidze nyika yese Zimbabwe yese izive the world yese izive kuti uyu ndo zvaaita saka ini ndoona hangu kuti harisi game rakanaka rekuti iwe unonzwa nen'anga kunze enda kuti mari yako iite uraya mwana kana kuti uraya benzi kana kuti uraya nenge ungochitambisira nguva hakuna zvinhu zvakadaro zvachose ndakuna saka kune mazukuru vazhinji vanenge vachifona pafona sekuru ndikuda mari dandiwane kupi mari yacho zvikanseuri ndoda kuromba muda nomubvunza zvangu saka ndikakuti uraya munhu uraya nzasi kuti kana mukadzi wauno watouraya izvizvi ndikati hama ini muzukuru ndandirombese saka nhamo yakakuwadza munhu anofunga kuti pamwe kuromba ndokunopa kuti munhu aite mari saka vazukuru vangu ndikukutsurai musafe makaita zvinhu zvokuti iwewe uda kuzviratidza kuti ini ndiende kunoromba ndikuti ndiwane mari kunyepa kuna zvakadaro shandai kuti mari iwanikwe unoona pane zvinhu zviviri zvokuti ukatadza kuromba unoba zvinhu saka kuba nokuromba ndizvakungofanana saka nyaya inonzwisa tsitsi yevazukuru ava yekuti mwana akazooneka asina MaParts rwimi nematumbu nezvitaka zvemukati zvisi zvanotsvadziswa zvisizvozvo vakaita zvavakaita nazvo vachandoziva nje kuti mukadzi akatiza nazve achabatwa anditi alright regai timbonzwa kuna mukoma success mukoma makadi tipo makadi ndoziva kuti tinogona kunge tichisangana kekutanga handiti takabenge tichitaura pafoni kwemazuva akati wandei muchidimbu nyaya mwana makamushaya papi vachiita sei kuzosvika mazomuwana mwana aparara mwana right toti makadi muri eZimbabwe tinotenda mwana akauya akatorwa nemumwe mwana akatumwa badza pamba kubva mwana achemerawo kuenda nemwana iyeye vasvika kwavanotambira mazuva ese tobva mwana ashayika kubva ipapo anga ari pamukoma wangu ini ndopaaitambira anoadmire nababa wedu mukoma nemunin'ina saka mwana uyu aitamba mazuva ese pamba ipapo uye vacho vaitamba navo taitoenda navo kuchechi tobva zvaitika sekudaro mwana aenda unotamba paya ndokuzoti kumanheru amai acho vakuda kundonotora mwana ndipo vakanzwa kuti mwana haasi kuwanika mwana atsvagwa mwana ininiwo ndabva ndabva kubasa kwandaishandawo kwandopumaricho kwandandaenda ane makore mangani mwana anga ine makore mangani ane 2 years okay mwana anga ane 2 years saka ndakazosvika pamba ndichibva kwandaishanda kuma7 ndasvika pamba ndikuona amai avapo baba vangu ndovanga vasara vari pamba zvikanzi mwana ndambonomutsvaga uko ndamushaya saka ndaudza amai vake kuti mwana ndamushaya ivo ndopavaenda unotsvaga mwana zvishuwa ndakamhanya svikawo ikoko ndikuona mudzimai wangu akatovheneka ari kufambawo mudzimba dzevanhu ari kubvunza naimambonawo mwana wangu here vari kuti hatina zvandinetsa ndatangirawo ipapo kutsvaga mwana raini rese ndikuzivisawo vanhu kusvika kwasabhuku mwana haasi kuwanika toita sei saka madzikoma anguwo haana kundibatsirawo ndozvinhu zvakandinetsa kuti ko madzikoma angu ndikuvaudza kuti ndikutsvaga mwana nanamai guru vangu varipo vari 2 kutsvagawo mwana hapana kana hwana akakwanisa kusimuka kubva pamba pake kuitawo stepi kana ikunosvika parodi padhuza takatambura nevanhu vemuraini nemudzimai wangu kutsvaga mwana tazoti dereki 5 taimboendawo kumaprofita wachitiudzawo zvavaitiudzawo maprofita aite kudi muzukuru
maprofita aitaura kuti mwana achiri mupenyu pa 4 days idzodzo vaiti mwana achiri mupenyu asi pa 3 days asi pfungwa dzavakufunga vana dzadzi kuda kuuraya mwana kosei zvisinei tikaramba tichinamatawo vachitipawo munamato yavo dheri chi3 iroro takabva tanzwa kuti mudzimai wemukoma wangu wokusouth aenda ko aenda sei hana kana kumbouyawo kuti tibatsiranewo kutsvaga mwana apa takunzwa kuti aenda hana kana kumborayirawo anova munhu aiwiriranawo nemudzimai wangu kana ivo mukoma wangu pavakauya vachiti angonzwa kuti vauya takuda kuita zvemakuva ko makuva acho akuda kuitwa nguva yapera kudai so zvichinzi 15 chaiyo hakuchatenderwa makuva ivo akuuya musi wa8 vakutoronga zvekuti makuva oraiti ngatibatsirane basa rifambe vatabatsirana basa ndobva rapera after 3 days vamwe vanhu vese vanga vadzokera kudzimba dzavo dhei rakapera basa ivo ndobva vasarawo 3 days varipo pa 3 days apa ndobva tashayiwa mwana dhei rechi3 iroro mudzimai wavo ndobva angoitawo 3 days futi aripo but asingatibatsiriwo tsvaga mwana ndobva aenda saka kubva ipapo takaramba tichitsvaga mwana nosvika dhei rechi5 ndo rakazouya mp paakauya ndo pakazouyawo akazonopa follow-up mapurisa mapurisa ndo dhei raakakwanisa kuzouya pamba macid ndobva vambovheta nyaya yacho saka ndobva vadzokera vatasarawo tiri pamba ivo madzikoma angu anzi akazosimuka akaenda kune mumwe muprofita waanoti prince uyo anzi ndobva vaudza kuti mwana anowanika asi mwana ari kurukova ndo kwaanowanika vatati saka toita sei kuti tione prince uyo atiratidze pane mwana zvikanzi prince ati ndokuratidzai pane mwana asi ngatitange tamufonera oraiti ngatifonei ndibva tatanga kutsvaga network tichibva pamba patati network yainetsa taenda kuroad kune network ndibva tamubata prince uyo ndibva ati ndibate kuma12 dzemasikati then apa ndine zvandiri kuita takati alright ndibva taendawo pane munhu wemotikari ndibva tamuhayawo takati toda kuti mutisvitse kuna prince wotidzoserawo prince uyo zvakanzi alright munondipawo $20 ndodira fuel ndonomutora tikudzoka ati alright hapana chakaipa ndobva takudzoka kubva ikoko mukoma wangu anonzi admire neanonzi innocent nemumwe muzukuru wedu anonzi dzikamai tichifamba muroad vaitaura kuti prince akati mwana anowanika asi mwana ari kurukova ati alright hapana chakaipa kana achizviti anokwanisa kutiratidza pane mwana ndo zvinhu zvatiri kuda tichifamba kudaro so ndibva iye dzikamai futi ataura futi mwana anowanika tiri muroad momo iye mukoma wangu futi ndibva ataura kuti mwana ngaawanike kana nhasi chaiye ndauda kudzokera kusouth handisina kana mari yehwawa alright sure mwana ngaawanike tikufamba tichisvika pamba vanhu vese munharaunda wanga varipo pamba ipapo ndibva taudza zvanzi prince anokwanisa kutiratidza pane mwana asi admire innocent uye ndibva atoti mwana anowanika hanzi ari kurukova vanhu vese vakati handei kurukova ndibva tapinda muroad vanhu vese tapinda musango takuenda kurukova kwekuna unyani tasvika iye mukoma wangu uye ndiyaiti kutipa madirections ngatidai ngatifambe takadai dzimara tasvika pagarden pangu ndakuratidzawo mama wangu wanga wabva ukariba kuti ndo garden rangu iri iye innocent uye anga ari pamberi pedu chani isiwo tiri pamashure saka tiri pagarden ipapo mama wangu akazobva utarisawo mupamba womuna unyani ndopa wakatoona chii chandiri kuona izvo vatishedza tese pai taumira pavari pai ndopa ndiri kutarisawo neni ndikuona ndikuona ngemusoro ndikuona kunge hembe yake yanga akapfekedzwa mwana yepingi asiriyo mwana watiri kutsvaga here ndobva ndayambuka ndakamhanya pai kusvika pai ndikutoona zveshuwa ndiye mwana wangu wandiri kutsvaga
akatarisa mudenga pari kuratidza kuti miri wake wakasvuka kuita kunge munhu akapiswa. Zvandinetsa ndikutarisa maziso hasi kuoneka, mukamwa macho zvamukaita akangoshama but rima hasi kuoneka, ari kuratidza kuti mwana afa achitambura. Tadedza vanhu vese vanga vapindawo muchiwi mukati mweriko vauya paye vaona ndo zviripo. Ndopatikasimuka paye ndopatatanga kufonerawo mapurisa ndobva auyawo mapurisa ndobvatatakurwa tese, vakatakura mwana vatatakurwawo semhuri vataenda kupolisi. Ndokusvika kuye polisi akati takuenda nemwana kuchinhoyi. Zvina kuipa ndobvatatanga kutorwawo mastatement vanhu vese tanga tiripo. Saka tiri ipapo Innocent yokusaudho yakabva afonerwa nemumwe muzukuru anonzi Poshia. Zvikanzi Sekuru muri kupi? Zvikanzi tiri kukembi yemapurisa. Zvikanzi masungwa here? Zvikanzi hatina kusungwa. Zvikanzi ndanchiti masungwa ndachida kuuya kuzokubuditsai. So alright, aiwa hatina kusungwa. Saka polisi yanga ichiri kutora mastatement. Ndobva tatorwawo tese, munhu wese ndobva apinda. Saka ndipo pakazosarirawo madzikoma angu vari 3, Innocent naAdmire nemuzukuru wedu iye anonzi Dzikamai. Vaifamba vakadaro vari chikwata chavo ichocho. Pakutsvaga kwataiita mwana, chaindinetsa ndechekuti vanga vasingauyewo pane vamwe. Vanhu vemuraini vaitouya vachibvunza kuti ko madzikoma ako ari kupi asiri kuoneka. Totadza kuziva kuti manje ndingazotsvaga vanhu vapenyu ndichitadza kutsvaga mwana mudiki. Hazviite hameno tichichi kuvatadzisa kuti vauye pano. Apa hapana angati ambo vanongedzera kuti ndimakaita izvi. Asi ivo vega vakatanga kungobuda mune vamwe. Kuti tichitarisana maziso so kana pandaisangana navo vainzvengesa maziso avo. Chatengonzwa ndechekunzi kuchichena kunai vaona, kuchidoka kunai vaona. Chatengonzwa ndeyonzi vanga vari kwagusha kubhawa. Vadzoka usiku vanodzokera pasina ari kuvaona, vanodzoka pasina ari kuvaona, vaenda kubhawa nekudzoka, kuenda kubhawa nekudzoka. Kusvikira zuva rakazowanikwa mwana, ndo zuva ravakauya pamba vachitaura kuti handei tinotsvaga mwana kupi. Mwana ari kunzi ari kurikuwa, Prince ati mwana ari kurikuwa. Apa vari kuti vakoma venyu ava nemuzukuru vakaendere kuna Prince uyu vakanoudzwa izvozvo imi musipo? Vakaenda vari 3 kudaro kuna Prince sipo vangu mukokumba. Tingati vakaendera kana kuti vaiziva kuna Prince. Chakaita kuti vanhu vazoti vakaenda zuva ravakaenda kekupedzesera vakazotora vamwe bamukuru vekuimba yababa vakuru vavakaenda navo ikoko. Saka zuva ravakazoenda nabamukuru ava ranga ratove zuva rinonzi ranga ratove zuva rechi3 vachienda ikoko vega ndokuzongotora kuti handei. Pavakamutora vakatomutora vachimuti handei kwagusha da kuti unondiudza nyaya dzawaitaura dzekuti ndiri kunzi ndakariuraya mwana. Ndobva vanosvika kwagusha ndobva vachinja vakati handei kwaPrince ndokwandoda kuti tiende newe. Vasvika kwaPrince kuye zvinonzi vakasiya iye wanga wakwekweretsa kuti handei, vakamusiya chinhambwe cho 30 meters vachienda naPrince uyewe panga pasowe pake. Zvinonzi vakabvunzwa naPrince kunzi mauya muri vangani? Hanzi ivo ndobva vataura tauya tiri 3. Vakanzi uchiuyai kuno, ndobva vasiya uyewe akagara. Zvakanzi ivo newe handei vatakura vanhu vavo 2 ivo ndobva vaitwa echi3, ivo mukoma wangu Innocent ndo vaitungamirira vamwe vavo. Vasvika paye hamene zvavakataurirana kuchikona kwavo kwanga vari. Vachizodzoka uyu ndobva hanzi chiuya, uye ndobva atanga kuudzawo dare rakewo nemudzimai wake akaendawo. Ndozvaakauya achitiudza kuti pandaendawo kuvakomana ava vanditi handei tinobvunza makuhwa, asi tazodarikira takaenda kwaPrince. Tasvika kwaPrince ndakusiyiwa futi ndakagara apa, vakuenda vari vega vegawo. Hamene zvavataurana vazongouya ndazongoita zvokuudzwawo kunzi hanzi Prince ataura kuti mwana anowanika kuna unyana. Ndo mataura akazoita. Akati ko imi mazosiyiwa sei? Ko vazosiya inini sei? Ko anatsame wangu varipo futi hanzvadzi dzemudzimai wangu. Ko vadii vangotora kana 1 wacho kana kuti vangotorawo nenini? Handina chakaipa navo madzikoma angu. Ko ivo vakufambira dare remwana wangu sei? Ininiwo ndisipo. Ndaifana kunonzwawo kuti zvikufamba sei.
sekuti ndiri munhu aishungurudzika asi vakandisiya ndiri pamba vakaenda kwavakaenda vakazouya vachitaura kuti zvanzi zvoda kuti tigezesewo maziso tagezesewo maziso ndokuti tione pane mwana asi apa vanhu vese vakazoti kana ataura kuti mwana anowanika kurikova handei takatanga kubvunzanawo tese takati mwana angawanike papi nematsvagira atakaita nemurikova macho everyday murikova muri kutsvagwa saka mwana uyo ari papi zvakatinetsa zvishuwa takabva tafamba takaenda naivo vachitipawo madirections yomukoma wangu vachitoti hande takadai vanhu vakati aiwa iwa utudzi kuti hande takadai toda kupinda takadai vanhu takugovana manje takati iye kwaari kutaura kuti hande takadai vamwe ngatitere vamwe endai makadai vamwe wopindawo neko vari kuitira nharo vachiendawo neko dzimara takazosvika pane mwana patakasvika pane mwana apa vaimutera mumashure ndovakazotisi takazosvika pane mwana ava vaita nharo vana chavakaona havana saka ndomafambira saka vari kupiwa varume ava vakomana vakazobatwa izvezvi vari kuchinhoi vari muprison kuchinhoi haisati yatongwa nyaya vari muchitokisi handiti saka imimi baba naamai ndoro shuviro yenyu ndechii pakutsakatika kwemwana wenyu handisina hangu shuviro yangu yanga iri pakuti dai ndaziva vanhu vakaita zvinhu izvi kana ivo vari kujeri vari ivo vakaita ngazvibude pachena kuti ndivo vakaita ndoda kuzivawo futi kwakaenda mapatsi emwana wangu nekuti ndikushungurudzika kuti mwana ndakamuviga asina mapatsi akakwana saka dai zvanyatsobuda pachena nyaya yacho nekuti vakomana vari uku vakukumbira bheo saka handichazivawo manje kuti vachapiwa bheo here vakapiwa bheo zvinozofamba sei nyaya yacho isati yabuda pachena tisati taziva munhu akauraya mwana munhu akatora mapatsi emwana nekuti mwana ari kutonzi kuna dhokta vari kuti mwana akadzipwa netambo ndobva vati mwana akabviswa mapatsi asi pakuona kwedu isusu takaonawo kuti maziso hapana munhu hapana uye anga akavhurwa kuzasi kwake ndo kwanga kwakabuda nemamwe matumbu saka akabuda nematumbu saka akazoziva kuti mukati makabvisiwe iye hapana vaenda kupostmortem havana kuzvitaura kati zvotaurwa kukoti anga ari mwanai musikana imi amai ndoro shuviro yenyu ndechiita nzwa yababa inini shuviro yangu ndikushuvira kuziva izvezvi chero ndakagara handikwanise ndikatanga kufunga handikwanise kuzvinyaradza because handisi kukwanisa kuziva kuti saka akaita izvi ndiani uyezve achabuda rini pachena nyaya dzimwe dzinenge dzichitaurwa kune vakasara kwakari kwanotanga tirika ichokwadi chinenge chichitaurwa chezvakaitika asi kuti zvibude pachena hazvibude pachena ezvinezvi vana vamukuru vari ikoko vari kunzi vari kuaplya kuti vapiwe bheo ko kana vapiwa bheo nyaya isina kubuda pachena tichazivei ko kana vakanzi vazotiza vadzokera kusouth vanowanika sei kana zvazonzi ndivo ivo vatiza vachawanikwa rini vachawanikwa sei ko inini mwacho ndichanyarara sei mukati memwoyo wangu because ndikurodziwa madzimai ana baba mukuru nemuzukuru vari upi wani wacho mudzimai waba mukuru hatisi kuziva kuti akaenda kusouth vanoti ari mumuharare waba mukuru vamwe vacho ariko kumusha ndiye mumwe munhu wekuti ndiri seni ndichitanga kusvika nababa mumusha macho imomo ndiye munhu wandikaisa padhuze ndakati mutoro ndiye sisi vangu tese tiri vatoro kusvika pakumutera kuchechi kwaaienda asi zuva rakashayikwa mwana wangu havana kuwanisa kuuya even ndichitanga kusvika pambapa kuti hamuna kuona mwana wangu here vakaramba vakandinyararira kubva ipapo vanokwanisa kusvika pamba pangu kusvikira pakutsvagwa kwemwana mwana wavo kamusikana ka5 years ndiko kakapedzisira kudya mahingi nemwana pamba kapedzisira kudya mahingi nemwana pamba kukabvunza kaita handisi kuziva ini ndakakabvunza pachangu nyashe mwana anga ari ku mwana hauna kumuona here hanzi handinamuona ndatongosingadye mwana mahingi hanzi aiwa aidya najuju wangu ari kupi ndaidya ndega ukabvunza mai vacho votisiyana nemwana wangu munomupa mamhepo mamhepo iye handipa mwana wenyu angapiwa nekubvunziwa chete orit ivo mai vacho kubva kutsvaga mwana vanobvira vakatsika pamba pangu kusvikira mwana awanikwa kusvikira mwana avigwa vanobvira vatsika pamba pangu kusvikira tiri pakutamba makuva ndaive best kutora na maiguru vangu ndichivati ndidzo hama dzangu
ndokubva zvanzi magumbezi asi kukwana ari pano padova gumbezi rekuti vanhu vafuge. Ndobva ndati kwangu kune 1 nanhasi gumbezi rangu handakuriwana kuwabvunza vanti hamene wamakapa asi ndiwo vandakapa kuti vanhu vagone kufuga nokuti basa raitirwa pamba pavo negumbezi rangu harina kuwanika kuwabvunza mwana havana charaida asi ndoshaya kuzova kuti kochi oright zvese izvozvo zviriko asi chikundirwadza ndechekuda kuziva vanhu vakauraya mwana nemunhu akatora akaenda nemaParts handiti aya ndazvinzwa. Sekuru chisviviro chevazukuru machinzwa ndachinzwisa ndozvandatiite kuti vazive munhu akaita mabasa akaipa iwayo zvinofanira kuti zvipere nekuti dambudziko roda kuti ndachitokura muno muZimbabwe n'anga dzekunze kwenyika Mozambique neSouth Africa vanoti uraya hama ndokunokuti wane mari but handizvoba izvozvo saka tichaita nhau yavo iyi part 1 tine part 2 yatichaita saka vanhu vatosvikawo nhasi vatotanga kutogadzira basa racho kuti zvibude pachena munhu wese azive nyika yese izive government izive kuti kuna Sekuru Kanengo anoita basa rakadaro. Handiti aya tinokutendai Sekuru nekugamuchira muri kana muchizinge maita matara munenge aita munongotishedza tonzwa kuti rafamba sei zvakanaka.